ndipo zita rebasa. Mane makore mangani muri pa touchline? Ndingangoti ndane 6 years. Ehe. Makare tanga sei basa ere? Takafirwa nemurume murume wangu akaita accident. Ndobva afa. Kwira passport. Upenyu wangu wakandiomera zvokutadza kuzondotangira papa. Se housewife yanga isingaziviwo kubhajeta. Upenyu wangu wakatanga kundiomera. Ndikamboita house girl nekamwana kumusana. Asistiu zvakanetsa. Ndokuzonzi neshamwari yangu, ah, kune kubhawa kunoendwa. Ndakambotanga ndichibiridzira ndichihwanda. Ndobva ndakunzi aiwa kuti zviite unodhakwa, kutanga wadhakwa. Ndokutengerwa kadoro kanonzi kachateu kaya. Ndokunwa. Musi uyo ndakarutsa semunhu ari kutanga kunwa doro. Chandakabva nacho kubhawa hapana, stiu mwana akangoswera nenzara. Yauya nguva yekuti rendida kubhadharwa. Ndakashaya kuti ndoita sei ndikaita chivindi ndikanopinda mubhawa. Murume wandakatanga kusangana naye nekusaziva ndakangorara naye handina kuziva kuti zvinobhadharwa ndokupfuma achienda kumba kwake kusina shamwari yangu ikati warara nemunhu ndikati wapuwa mari ndikati haana kundisiyira zvinogoti haana kukusiyira sei angadai akupaka mari wabvunza mari ndikati ndafunga kuti anoita sei anoziva ipi zvikanzi ai iwe ndiona utomubvunza kuti imari yakati kurara upa akupa ndikati ndakafunga kuti anodzoka stiu nzara yakaramba iriko rendi iri kudiwa kumba kwedu tiri 6 mumwe neumwe aizvionera baba namai vakashaya mumwe neumwe anozvionera gore rechi2 ndakazama mwana anga kuda kuenda kucresh ndakazama kuramba ndichingopinda mabhawa pandakapinda bhawa ramwe randakaenda kumusha kwagwesho pagwesho chaipo ndobhawa randikati ndorandikazonge ndakutiti ndagogodera ndakuziva kudhimanda mari zvishuwa ndakadhimanda mari rafu yandakazoitwa ikoko ndeyekuti ndaunganidza kamari kangu kanga sina kuwanda kanga kari $50 ndaunganidza mwana ndakamusiyiwa neumwe munhu anoda kubhadharwa ndaunganidza kamari kaka munhu iyeye ndakamutora senaiti saka naiti iyoyo yakazomuka makuseni ndokunditi wandibira mari yangu ndokundisecha yake yanga andipa yanda ndashanda ndobva ndatorerwa mari yacho iyoyo ndakaona upenyu hwangu hwaoma ndakaenda kuona hangu kana basa rekutengesera munhu madomasi hamuna kufuta pfungwa yekunomuripota kumapurisa handina ipapo ndandisingazivi kuti kana munhu akatokuita zvakada unokwanisa kuenda mapurisa ndaifunga kuti zvinhu zvinosungisa kuti utaure kuti ngomira tashirai ndokuchinja nzvimbo ndokuuya muno mbindura mbindura muno mundakauya ndichiita zviya zvokuti ndaida kukorokoza kwakitsi ndichifunga kuti kunongogoridhe rinongonongwa ndokuona zviri kuitwa zvacho nemunhu wechikadzi azvipinderani ndokubvunzawo namai vaitengesa ikoko kuti koko kunoitwa zvechihure ndokuti vakandiseka sebasa rinoshoreka ndikati ndobva vazondidirect ndokuuya kuno kuchikadzi kundura uku handina pekugara ndina kudii zvikanzi aiwa mahure ane paanogara ndokuenda ndokunogara panogara mahure paipai panogarika sei ipapo tinenge takawanda murumu 1 asi tinenge takaganhura dzimba dzedu nemachira kuti mwapa zvokuti munogona kutonzwa mumwe achiitawo basa munext two kana kutogumana gumbo chaiko munogumana panguva yekuita bonde saka ndokuti ndabva ndorarama sei mubhindura makandinetsa nokuti mamune makorokoza makorokoza havasi vanhu vanojairika makorokoza ndofunga zvavanoita kubasa kwavo vanenge vada kupedzera shungu kumahura kuti ashaya mari kugomba akanditi ndine dhora ndikati dhora handitambiri ndikarohwa mbama ndikapinda mugedhi mapamba pacho patinogara pane gedhi ndikapinda mugedhi ndikaita 2 hours ndakagara ndichifunga kuti ndoenda ndorega kondikasangana naye zvikanisa kwari kutaura mari yandoshandaishaawidi ndobva ndarohwa mbama ndakaita 2 hours ndakagara zvisinei semunhu ane basa rake ndakaita ushinge kuti zvinongo mangwana ndodii kukumba kwokudiwa mari ndobva ndadzokera futi parodzi ndobva ndanzi mari dzacho dzatinonyengerwa parodzi dzinorwadza asi hapana zvokuita pamwe pacho munhu anokudza kuti ndine $10 ndoda kurara morara chiona abuse yaunenge uchiitwa bhodhi inofumba ine masika ekubatwa kunge munhu ada kutourayiwa usandidaro ndabhadhara mari yangu usandidaro unondiuraya ndiri munhu iwe hurewe hure rinorwadza zita rekuti hure rakashata kana richitaurwa rakashata kana richitaurwa especially nemakorokosi
tinobata especially ini ndinobanda ndokunyara kupera simba kuzvibvunza kuti why ndaita sei Maria ndinohora ina ikwanisa kuita business ndokuna kuita 1 week ndisingakitwa ndichikecherwa mari inokwanisa kubhadhara pakete ipapo nesadza kumba zvakadhakwa hakuna chandinoona pakete nepanobhadharwa mari pakete nepanobhadharwa $3 pamwedzi riva pazuva saka profit yangu ipapo hapana kuti momusi ndinotorerwa momusi ndoita chikwereti momusi handina chi mari yandabuda nayo hakuna here zvekuti kana muchinge makecha vamwano kecha vaenda kuma lodge iwo wakecha kwa usiro unobhadhara lodge iko kuti munhu ari kukecha abhadhare keteni pamwe chete nemari yebonde lodge inotyisira chinhu vanhu vati kutaura navo vatodhilana navo muno mubindu ramakorokosi anogonogonogona kubva neni papublic pabhawa pakazara vanhu as long tangoenda pakawanda chete inogona kuurayiwa like mazuva ano vaakubaya vane mapanga vanocheka vari kurobha vari kuita zvakawanda tine masituations yemavanhu vari patachline vakatopondwa yes unogona kukwira mota yemunhu unokuburisa sezvakaita kushambwa kwavo pamenenge muchida kuenda kutaundi roji anomhanya newe agoenda newe rodhi yekuenda kushamba kunonzi kwamakusha kuti kunodiri unosiya kudhamba kumakuva asi anenge aita bonde newe futi anogona kusiya tokuripa anogona kusiya tokuripa basa iri rinorwadza zvisinei kune chirongwa vamwe vanotibatsira vanonzi vesesha vesesha vanombotibatsira kuti titariswe miri yedu kuti ropa dedu rakamira sei hatidi kufa asi inhamo zvino varuma vari murodha vanofunga kuti isusu tinoda kufa anokuitira miedzo kuya ne$50 ndinoda zvakadaro chitarisa nhengo zvayakaita chitarisa iye wacho zvayakaita murwere hazvire kuti tese tinomira varodha patinorwara hazvisirizvo vamwe takaberekwa tisina zvirwere asi tiri kutsvaga kurarama hongu mari tinoida sanditori $50 ndipiwe aids nokuda kwe$50 ndipiwe whatever chirwere nokuda kwe$50 chichazondinetsa ndiri kuda mari yokuraramisa mwana wangu mwana akura zvakadi mwana ane 16 years akutoenda form 4 anozero tamai ndobasa ravanoita hazvisiri ndinototya kuti akazviziva naiye anotorasikawo munomuwandisa sei kuti vasaanochengetwa kwaanochengeta kwaano ehe kunoku hama dzangu dzinoziva kuti ndiri kubasa ndinoshanda kumayadi hatina kudura pachina nekuti basa rakashoreka ende havangadi kuti ndidai chakaita kuti ndidai help yacho ndinagona enda kwana sisi wangu kana kwavamuhanzvadzi dzangu ndibatsirewe ndipewe kana $100 ndichake chokutenga kana ndiri pamba zvangu ndiite kana chokutengesa ndiri pamba havakupi saka ndosaka mukaona ndakadai zvamuti vangu ndikazama inini ndinogona kuunganidza asi haisi kuunganidzika si kuunganidzika ngatiti kune munhu ari kuona izvino izvi paSly Media TV chamungada kutanga kuita ingave project yakaita sei inini zvangu mafungiro andinoita maonero andiri kuita mukore unowu watiri kurarama mabhero ari kusumudzira vanhu especially mubindu ramunomu munotengwa zvokuti nekuti vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana kozivo kuHarare kokoko handishayiwoko kutengesera dandaonawo mari yestati yemabhero mabhero nhamba dzenhare dzinoti chii kana munhu achida kukubatai nditarisa ndinyatsodzizivi pekutengesera mati panenge pasinganetse here kuti mutange mabhero iwaya muchifanotsvaga fone namba yenyu pekutengesera zvapo hapanetse tinenge tichingoonawo zvinoitawo mamwe madzimai tichingotorawo mugodzi nhamba dzinoti 071-285-5844 kune vanhu vanoti munovatorera varume vavo meseji yenyu ndeyekuti chii inini ndakazvimiririra zvangu handina munhu wandinotorera murume nekuti nyaya yekuti ndidanane nababa nhingi ini ndiine mwana wangu machallenges andiri kuona pane vanhu vari kudanana nevarume vevanhu uine mwana wako mamwe acho ari kutyisa saka ndakaita sei unogona kuabhuswa chaiko achingonzi mwana asi wangu tongona ndogona kumusiya ndichiti ana baba but anogona kumufarira ndiripo kana ndisipo mwana wangu anobatwa uya saka ndakaona kuti kuita murume kana kuti kuita boyfriend hakusi upenyu ndinoda mari yangu yekuzvibatira ndichiita tumaprojekti twangu zvemba zvakatoramba pamwari pavakatonditorera pazviri kuti handina kumboita mumba ndakaita but ndakatanga kutukwa nezita rekuti ndakanga ndatorwa kuta chirema
saka avana murume wandi chagara naye asinga taure zvitachire murume wese achatara zvitachire saka ndinoda kuti murume wangu aite mari ndiite mabusiness nditengesewo ndikati mabere iroro rikandisumudza uye akandisumudza ndoitawo zvimwe ndichitengesa ndichitengesa kune mumwe munhu akafungidzira kuti muri kuinjoya muri kunakirwa nebonde pamwe chete nemari asati apinda pabasa irori mashoko enyu kune munhu ane pfungwa idzidzi ndeyekuti chi nedzidziso inini kutaura chokwadi chiuru hachinakidzi kaipe havana chaunongoinjoya paune munhu paanenge achitoita basa rake raanenge achiita unongozvipulaza musoro mao kuti zvino mari iyoyo indosvika kupi kumusana wachoka warwadza wadiku mari yacho hapana yekutamba but chiuru hachinakidzi ndo chokwadi chandoda kuzama kutaura vanhu vari mudzimba chengetedzai dzimba dzivo nevamwewo vari kukura musanakidzwa muchitoona takamira kutachira kunonaya tiri patachirai uri kuda mari varume havako vari kudzimba dzavo woita pfungwa pauri kugara pada kudya kumba kwakamirira iwoyo kunoya chando tinonzwa nezvikosora kuti ugare mumba hapana magariro aunoita kunyanya inini zvangu chinhu chandinoda istati yekuti nditange kuhodha nditengesa ndo stati yandirikutsvaka aftonawo handisipeona amai vedu vakateerera vanosangana nezvirongwa izvi mungavati kudii kwavari amai venyika mai munangako mama vedu inini ndakavatarisa havasi amai vekuti vanokanganwa vana vavo ndamai vatinototi zveshuwa tine vamwe vanhu vatikaona vakaita mapurojekti kwatiri hazvina kusvika zvazvo asi vaakumberi vakatosiya chihuru icho chichi vaakumberi isedu asati tasangana navo saka nhau iripo ndeyekuti amai ndakazvimiririra inini ndinokumbira rubatsiro rwokuti ndihodhiwo bhero iroro nditengesewo nditenderedzewo chi mari kana ndaunganidzoya ndendaunganidza ndozotsvagopo kuita se pekugara ndatambura ndashupika handichada chihuru chata ndikukura ndichingohura vakwasha vachauya varora vachauya ndichingohura hanzi zvina direction stati ndo yandinoa maita basa nekukurukura nesu pasly media tinotarisira kuti kune nhamba yenyu yamaisa parujekerere vachakufonerawo vachikupai rubatsiro rwavanokwanisa navo ndombopinda munyasha ndopinda mumweya andiri pano parukare arukare Harare AC 35 mambo street apa madzi baba masango ndopandamhara ndopandiri andiri kutaura chiremba vemhando yepamusoro chitopota inzwa unzwe muri kukokwa pamuzinda pamadzibaba masango madzibaba masango vanobata basa zvemhando yepamusoro vaya vanoita musikanzwa wana inonzi lok sender vanokuloka ipapapo baba munini ukaona kuti mumwe wako haasi kufamba zvakanaka usatambudzike naye usamubvunze unozvionera wega bata madzibaba masango vaya vaya vanoti isisu takabirwa zvinhu zvedu hatina kuzviona hazvina kudzoka vakomanaka batai madzibaba masango vanowanika pano parugare muguta reHarare AC 35 Mambo Street ndiri kutaura munzwi wedenga muranda vamwari anoshandiswa namwari madzibaba masango muri kukokwa kumuzinda navo matambudziko enyu akasiyana-siyana takurai undoti madzibaba masango tangodzengerera nenyika hapana chiri kufamba muupenyu hwedu zvako zvinoendeka iwewe vanoda kutsigisirwa misha haifaniri kutambira varoi kuita rakaraka vachitambira fish pamba pako bata madzibaba masango
Unomuona muroyari paka tuzura makuseni. Kwa mfunzo ngo chichake ipano. Vari kunesa na muvanano. Marriage ya inakumira shaka naka iliku sungu zika. Doa zinodama zibaba masango manji isoso. Vano katirisa kutishinu zifambe. Kana mudiva wako akaenda. Uchida kuti adzoke. Mazibaba masango. Vaya vaya vanorwara nepfungwa vanorasika njere uyai nawo kwa madzibaba masango vasikana matambudziko anopera go back to sender kana chingari paka kutumira zvitoma zvinondorova muridzi vacho kana varipo akakukandira denda risinganzwisisike rinondorova muridzi varo kenza iyi aiwa kana inotambwa nayo namadzibaba masango ridzai runhare taurai nemunzwi vedenga taurai nachiremba hapano pakuta reHarare rugare AC 35 Mambo Street mukuta reHarare ndiri kutaura munzwi vedenga muri yeZimbabwe nguva yakwana zvino yekuti tiyambuke venge vakasungirwa mhiko zvichinza mushande ndomukana uyu venge makasungirwa mhiko zvichinza murorwi vamwe makaiswa mubhotoro munongodzengerera so zvanzi namadzibaba masango zvakwana